ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Rurimi Inyoka, chitsauko 21. Pavakasvika nomuroora wavo kuHarare, baba vaSimon havana kumbosvikotaurira mwana wavo zvakanga zvaitika kumusha. Chikonzero chaiva chokuti vakanga vasingadi kutambudza mwana wavo nepfungwa, vachityazve kuti vangamukanganise kushanda basa rake zvakanaka. Naiyewo Vaida haana chaakambotaurira Simon, sokurangana nokufurirana kwavakanga vaita nababa munzira. Saka pavakasvika, vakasvikofara kwazvo. Baba ndokutsanangura kuti vakanga vaunza muroora kuti ambozogara achizorora, nokuti kumusha akanga anzwa nebasa. Mukuru uyu akatengerwa zvaaida, miromo yamagejo nezvimwewo, ndokudzokera zvake kumusha. Akawana mai vaSimon vava pamba pavo, asi uyu Grace, mai vaMusindo, akanga adzoka kumurume wake, nokuti zvapamusha apa zvakanga zvamuvava. Chembere neharahwa mbiri idzi dzakakanganwirana kutsamwisana kwavakanga vaita. Naivowo mai vaSimon vakanga vazvipfidza. Zvese zvekutongwa kwemhosva yaJane naTimothy zvakaitika varipowo. Vati gere vaiva murimi mukuru kwazvo, hurudza chaiyo. Naizvozvo zuva rejakwara rokupura zviyo zvavo rakasvika. Simon ndokudaidzwa kuti avepo pakupurwa kwezviyo. Kuvarungu, Simon akakumbira svondo rose kuti ange ari kumusha. Chokwadiwo, Vaida akanga ambozorora kuHarare pamwedzi yese mitanhatu. Vakasvika vese kumusha, Vaida naSimon, musi wechishanu usiku. Jakwara rakanga ririko chitatu chesvondo raitevera. Svondo iroro mumusha umu makaita kanyevenyeve, karunyere kupe, kainakidza kuteerera, dai kainzwika pachena. Chete vanhu vaitaura vaingoita kazevezeve mudzimba dzavo. Chingava chokwadi nhai, imi wee, Mwari ariko zviro kwazvo. Mukati ndizvo? Ameno, tichaona. Ko, rine manyanga rinoputirwa here? Ndiko kanyevenyeve kakapinda mumusha umu mazuva aya. Zuva rejakwara rasvika, doro rainge riri mafasha-fasha. Zvainzi pajakwara haparehwi zvinoenda kumba, kureva kuti zvinotaurwa pajakwara kana kuimbwa munziyo dzepo, kana dai zvakadii, hazvitsamwirwi kana kuitirwa mafi kana daka. Kana dai zvainzwarwo zvazvo, vamwe vaibva vatukwa nechokwadi chaicho chainge chichiitika mumba make, zvokuti paitozoguma parwiwa kana dai mutemo wairambidza. Varume vaizoguma vava kuzvindana nemupuro munzvimbo yokupura zviyo. Jakwara rakanga rava pakati, rwiyo rwakadenwa. Zvino varume vakanga vaguta nedoro, nyadzi dzakanga dzapera. Madzimai akanga oita upesu-pesu, achipururudza marokwe okwira mudenga vachipembera. Mumwewo murume, nyanzvi yokudeketera, ikati yasvikirwa nechijana chayo chokutukirira. Yakatuka Simon pamusoro pokushaya kwake mubereko, kana iye Vaida akatukwawo zvakanyanya. Akazopedzisira nokuti, tarisaiwo zviuya zvinotambiswa, mhururu dzamadzimai dzakarira. Varume vakahon'a nokudzvova vachidavira rumbo. Vamwe vakatyira kuti Simon achatsamwa, asi vakashamiswa kuona achiseka. Kuzoti chasvikawo chijana chake chokudeketera, Simon akapembera uko nekoko, akambomira akaseka, akati atangawo kutuka nyanzvi iya kuti akanga isina maziso kuona kuti Vaida akanga arema.
Vanhu vose vakakanda maziso kuna Vaida. Jakwara rose rakapengereka. Haizi mipururu yamadzimai, hakuzi kuimba kwavarume. Vanhu vose vakafara, vakaseka, vamwe vachigumbatirana norudo nokutenda. Uku ndiko kunyatsoziva kwakaita vanhu kuti Vaida akanga ava napamuviri. Ndiko kanyevenyeve kakanga kambotaurwa mumusha uyu. Vanhu vasati vanyatsoziva, pakare ipapo vanhu vakadaidzira doro. Vakati shoko rakadai haringadariki risina kumbofarirwa nedoro. Vakagara pasi ndokutanga kunwa. Asi hwawa ihwohwo havana kuhupedza. Ririririri, mere yakarira. Mere iyi yakabva mumusha. Vachitarisa kumusha vakaona zvichemo. Hanzvadzi yaJane ari champupuri chaicho kumhanyira kujakwara. Vakabva vati vose mwanda kumhanyira kundosangana nazvichemo. Kwauyeiko? Zvaita seiko? Vakabvunza. Amai, amai, zvichemo akafemereka. Jane azvisunga amai. Jane afa ari mumba. Shoko iri rakamhanya nomudungwe wese wavanhu, kubvira kuvanhu vaiva mberi kusvikira kune vaiva mumashure. Vamwe vaimbomira kuti vanyatsonzwa, vopfuurwa navamwe, vozotanga kumhanya zvekare. Akatanga kuti bherengende kupinda mumba ndiTobias. Akawana hanzvadzi yake iya nedumbu rayo zvangoti razu mudenga. Ndinoda kutora nguva ino kutenda imi vateereri, mamembers edu nemasubscribers makandikoshera. I appreciate you. Vamwe vakapitipidzanawo kupinda, rikati rangova zhowezhowe rokuchema nokuridza mhere. Mukati mezhowezhowe nemheremhere iyoyo hapana akaziva kana kucherechedza kuti Tobias akaenda nokupi. Tobias akamhanya akananga kumana kwavana Timothy. Paakangonzwawo ari kujakwara kuti Jane akanga azvisunga, Timothy akanga amhanyira kumba ndokusvikotanga kupakira mbatya dzake mubhokisi nokukurumidza. Akanga arohwa nehana zvokuti akanga asingazivi chokuita. Pfungwa dzake dzakanga dzangova pakutiza chete, kutiza chete, kuramba achingoenda. Akanga asina kuronga kana kufunga kuti anoendepi, asi kungoenda chero kupi, kure nomusha uyu. Paya pakati achibuda ndiye haanomawira mombe naTobias. Zvakakakaritsana, uyu pasi, uyu pamusoro. Tobias airwira chete kudzipa Timothy pauro, kumudzipa kudakara afa. Yezvo zvobidiritsana noruvanze rwose. Ava vokurufu vakanga vari mubishi rokuchema, vakanga vasingazivi zviri kuitika. Timothy akambopukunyura ndokuda kutanga kutiza. Tobias akati unonyepa, akamubhururukira ndokusvikomumhara pamusana. Vose ndiye tsorondondo pasi. Tobias akakwanisa kugara Timothy musana, asi Timothy akapidiguka ndokurara nomusana akatarisana naTobias. Mumaziso aTobias, Timothy akaona rufu chete, kwete chimwe kunze kwerufu. Akaziva kuti uku ndiko kwaiva kupera kwerwendo rwose rwoupenyu hwake. Tobias akakwanisa kumubata pahuro kudzvinya nokudzvinyisisa. Timothy akayeuka banga rake raigara muhomwe, akaritora ndokurizarura napasi pamabvi. Nesimba rose rakanga rasara mumuviri make, akasimudza ruoko ndokubaya Tobias. Tobias haana kumbozvinzwa, haana kumbonzwa banga kupinda mumuviri wake kana kurwadziwa. Kana kurwadziwa kwaivepo, kwaiperera mushungu dzake chete, kwete muviri. Iye Tobias akaramba achingodzvinya pauro, achidzipa, naiyewo Timothy achingobaya nokubayazve. Pakupedzisira, Timothy akatadza nokufema kwese, ndiye rushu akabva ati zii ndokufa. Tobias
Paakaona nokuziva kuti Timothy afa, akati ndichisimukawo, ndiye pakare pasi muzii ndokufa. Vakarara vose pamwe chete. Ivava vaviri vaifanira kuita tezvara nomukwasha, asi zvakakoneka zvakatadzika pamusana porurimi. Hatingatauri mhere yakarira pazvakazivikanwa. Asi apo Simon naVhaidha vakambowana nguva duku yokuonana usiku hwamashura aya, Vhaidha achichema akati, Simon, zuva rino rawazivisa nyika nozveupenyu hutsva huri mandiri. Raitireko zuva rokuparadzika kwohumwe upenyu zvakadai? Simon akatadza kupindura. Mukati mamasvondo mashoma akatevera, baba vaTimothy vakakura vakaita harawa pakarepo. Pfungwa dzakavanetsa, bvudzi ravo rose rikachena. Vakatanga kufamba nomudonzvo. Hapana wavaitaura naye kana mudzimai wavo. Vaindorara usiku. Zuva richibuda vondogara padare ravo, kudakara pakundorara zvakare. Rimwe zuva harawa iyi yakafunga zvekumbonanaira ichiona masango. Yakanga yoziva kuti zuva rayo rokuendawo kurwendo rusingadzokwi rakanga roswedera. Havo vakananaira zvavo, ndokuti pote seri kwechikomo. Vachingoti pote seri kwechikomo ichi, vakaonawo imwe harawa yainge yachenawo bvudzi igere pachitombo yakamisa mudonzvo wayo mberi kouso. Uso hweharawa iyi hwakanga hwakatsikitsira pasi. Mudonzvo wakabatwa namaoko maviri. Baba vaTimothy vakananaira zvishoma paduku napaduku. Pfungwa yaiti, regai ndinovaraidzana zvangu nomumwe wangu uyo anenge ane nhamo sedzanguwo. Vakasvika pedyo, asi mumwe wavo haana kuvanzwa. Pfungwa dzake dzakanga dzakadzamisisa zvokuti haaimbonzwa. Baba vaTimothy vakakosora. Mumwe wavo, zvinyoronyoro, zvishoma nezvishoma, akacheuka. Vakanga vari baba vaTobias. Harawa mbiri idzi dzakatarisana. Dzakatarisana kwenguva refu kwazvo. Mumaziso mavo makanga musina ruvengo kana napaduku pese. Maiva nokurwadziwa chete, kurwadziwa kwemwoyo nepfungwa. Baba vaTimothy vakadedera, kudedera kuya kwechiharawa, ndokugara pasi. Vose vakatanga kuchema, kwete kuchema kwokuridza mhere, asi misodzi chete. Misodzi, misodzi, misodzi. Pakanga pasisina chokutaura. Ungataurei pakadaro? Hongu, musataure vakuru. Mungataurei? Ivo vanotaura imharadzi, vane makuhwa, vakachenjera, vanosara muupenyu, asi vachiparadza vanoteerera. Harawa mbiri idzi dzakabatana maoko ndokubatsirana kusimuka. Dzakatanga kunanaidzana nokudonzva dzichipinda mumusha. Dzakapana masimba ndokupinda mumusha zuva rodoka. Vomumusha vakatarisa, vakazunza misoro. Hongu, Rurimi Inyoka. Magumo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.